Aya. Kwakutaura rudziko muri kuita muchitaura zvinyadzi panze kudai so kuita kwarudziko kwamuri kuchiitirei? Inda. Wabwegana unzo. Ndikukunzwa muchingoti ramai Chenai rakanaka, ramai Chenai rinonaka. Chirudziko chamuri kuita baba. Onwa. Ndawari sezvirudzira ramai Chenai. Maine ndori rakanaka rakachena. Tibvirei uko muri kutongoti shore baba mukutaura zvichihure chenyu panapa. Jealous. Ha? Awuzere kuti iwe ndiwe munhu ega ane rakanaka rinonaka. Zvitakwa zvese ane nzara nenyota munhu isanzwe. Tese tozo. Ndabva kuhamba wakanyanya. Ramai Chenai rinonaka ende rakachena rodo re munhu wese. Andikuzviona saka ichi chirudzi chamuri kuita baba. Ramai Chenai ne black label connection combination ukati black label 1 zvinoza tinozviitira kuti munozvitaurira kunze kwete panapa pamuri kuzvitaurira. Koyone jealousy rekuti iwe chinzoka kubva uchibika uchita sewo sato wambondibikira respect yeguru rakabikwa naMai Chenai. Ramai Chenai guru anoita sekuti maguru awo ndiye mombe kwete wai kwete mbudzi. Maguru anoita sekuti awacha nesipo. Kutaura zvemaguru ndikutoti mukutaura. Taura zvemaguru ari kubikwa parodhi ari mumba umu. Watenga kupi? Ndamatenga ipapo Mai Chenai. Watenga yakachena. Semuko muchitaura nyaya nyiri upside down ande munhu. Nditoda maguru iwe. Ande munhu.